So muri say guys, this is Chipo Mchekwa. Kwa Bivaripi. All right. Rega ndichinyaso taura nyangu. Guys, numbu chaiyo handina. Anditi mukanyaso da utarisisa picture yariya. Ndakaritora I think pane 3 months ago. Pane pandakambosimba zvekutodaro. Ndakambosimba izvo zvindatodzikira. Ndakambosimba zvekudaro. So ndakangofutisa dumbu rangu so. Ndobva ndangoita unge ndine nhumbu. So nezuro ndakatozorongoriona mugallery yangu. Mpana kuti can't post and bonzatu wanoti you are my crush zvekudaro. Anyway, thank you. So guys, nhumbu chacho yandina. Let me show you. Okay, ndichikuratidza kuti ndine nhumbu. Ameno muri kuona nhumbu here. Kana muchiona nhumbu mondudza. This is my belly. Rotate. Ameno zviri kutaurwa nefoni yacho. Ishuwa here zvatiri kunzwa mumastreets. Ameno muri kuona here kuti ndine nhumbu here. Yeah. Yes, kana handisi kukuona, handina data, but I know you are looking good. Handimazvona. Papa ndandine shungu pandambotara nepapa. Izvo handisisina shungu. Chandinongoda kukudza ndechekuti mablogger edu handiti. Hanzvazara kwese hanzi une nhumbu. It's okay, I don't mind. Ndabasa nazvo zvekuti ndine nhumbu stuff. But chandinongoda kukudza ndechekuti mablogger edu atinawo muno muZimbabwe. Nyaya dzavanoda ndedzemakuhwa nezvekunyeba and stuff. But zvemusic yedu avapushe handiti. Avapushe. Last week ndakaburitsa EP rangu handiti. But apana kana I think vashoma. But panango posta picture rekuti reizvo zvozvo ndategwa nevanhu vanenge 100. Vachingotaura Chipo ane nhumbu, Chipo this, Chipo that. Handiti. So chandinongokumbirawo kune mabloggers edu. I know kuti kune vamwe vanenge vachikubhadhara and stuff isusu hatisati ane mari. But chingotienzanisa iwo. Tese tiri maartist. Tinoda kupostwawo semapostora munoita vamwe. Ndina EP randikabuditsa last week iro. Hanzi ndakakurota kuswera zuro uchindidriver was happy nekushaya kuti nokunepi ndikudze kuti my sis ndakurota. That's sweet. Thank you Shelin. Kwakuita se? Abana? Matapedza. Alright, ndapedza nyaya yangu. Guys, tokumbirawo kuti mupushe music. Musapushe zvinhu zvisina maturo zvemakuhwa. Great man akuti Chipo ane nhumbu. Handina nhumbu guys. I'm not pregnant. And kana ndakuda kuita nhumbu ka. Munozongoona mwana, munondiziva ingawani. Amutomboziva kuti ndine nhumbu. Munondozongoona mwana. Pana ribbon apana kana ane picture rangu ndine nhumbu apa ngauya andiratidze. Zvazo kuti kanoda nyo. Kanoda zvinhu, kahure, what guys munenge muchizviwa nepi? Pana anoswera nenere apa. Pamese pamuri pa pana anoswera nenere. Apana. Anoziva kuti ndenge ndichiitei. Hanzi nhumbu yaBaba Harare, nhumbu yaThomas Chizhanje, nhumbu yaMaki Ngwazi, nhumbu yaMheno whoever whatsoever. Guys, kutaura chokwadi panenge ndichitorwa mapicture nevanhu vese vaiveka. Zvinenge zviri zvebasa. Anobada kunyeberai. Zvinenge zviri zvebasa. Tinoshanda, hatiswere tichita zvemujolo handiti. Hatiswere tichita zvemujolo. Tinenge tichita zvebasa. Tine mhuri dzatinoda kuchengeta. Pane comment yakandirwadza kutaura chokwadi anobada kunyeberai. Hanzi uri kuswera uchitira nhumbu zvevarume hanzi varume vevanhu uchizvara zvimagoritoto zvevana like
munhu yeye like andizivi kuti angatumwa here kana kuti munhu ane brain 5 njere dzake dzakanyatsokwana anouya achitaura mashoko akadaro. Anditi kamunhu akakanda zvinhu hanzi kana wasvika kwadokta ikoko musi waunozvara ibva wasungwa chibereko like guys. Greatman akazotaura akati dai Mwari vanga vasingade kuti tese neso vari disabled tite vana dai akangotizvara tisina zvinhu zvacho zvokuti tinozvara but takapiwawo at least guys. Hanzi nhasi Friday ngatisanganei paglass siyana nevanhu vamusingazivi. Like ndinenge ndichirwadziwa nemacomments enyu guys, handimbada kunyeperai, ndinenge ndichitobhoekana. Handisi munhu anoda zvekutaura o zvekuda kuita malife ndichipopotedzana nevanhu ndichita sei, but pane zvimwe zvinhu zvinozondibhowa. Content yemaZimbabweans makuhwa nezvinyadzi chete, music havapushe. That's very true. Havapushe. Thank you Takura. Havapushe. Unozona ndakaburitsa EP last week. I think vanhu vanonyanya ndisupporta ndi maBoss TV, the V-Bag. Uya the V-Bag munhu agara anotosupporta vanhu zvekutodaro, maartists zvekutodaro. The V-Bag anditi. Then Mumanzi, anonzi Mumanzi chichi media ramen. Na ndiani mumwe futi. Nash Pains vakaposta video rangu renyamatsatsi. Guys, ndine EP riripo. Mukaenda ku YouTube ndinotozvipushira ndega. Mukaenda ku YouTube anditi mono searcha Chipo Muchegwa. Munoona music yangu yese iri kokoko. EP rangu randikabusa rine 5 masongs including yaBaba Harare iyai. Anditi so vanhu usavateedzere DHL ukaita mwana zvebasa rei, isu totoda mwana. Anditi munoona manje song yekuti Mujolo vanhu vakarwadziwa nayo kuma artist kwenyuko. Vakarwadziwa nayo handina basa nazvo izvozvo. Vanhu vagara vanotongorwadziwa zviri normal. Chandingoda kutaura ndechekuti guys, ndokumbirawo mablogger, kunyanya mabloggers edu emuno muZimbabwe, ndokumbirawo mupushe basa ratiri kuitawo. Musanyanya kufokasa nezvinhu zvisina maturo, musanyanya kufokasa nezvinhu zvemakuhwa. Anditi ina ndakangoposta picha rangu ndanombotaura ndine nhumbu. Ingomwa dziri kudaro vakapedza kubvisa dzavo mimba vari kubereka. Very true. Even right now ndikada kuti ndite mwana handiti. Hapana anondirambidza. Anditi hapana anondirambidza handiti. Vangagwadziwa avo siyanawo, isusu tokusupporta zvekudaro. Thank you very much guys. Thank you very much. Ndokumbira kuti murambe muchingosupporta handiti. Murambe muchingosupporta. Hi. Makadini. Ndiri right muri sei? Totorwa ndimbori pa live. Totorwa after that. All right, it's okay. Sharp. Chipondoda uite my second wife. No. Andite izvozvo. Then kune vamwe matondifungisa. Kune vamwe vanenge vachiti, unodana nevarume vevanhu. Handizoti vakandiona ndichidana nevarume vevanhu here? Vakandiona ndine murume wemunhu here? Vanenge vachitumwa here? Handizivi. Hanzi yes, zvaradhiya vari kurwadziwa nechemumoyo, vari kutoti dai ndirini. Yeah. Kuna mwana wasiri kutokwanisa kuzvara, and you know that. Kuna mwana wasiri kutokwanisa kuzvara. Ini ndinotenda nechipo chandikapiwa naMwari. Kutaura chokwadi ndinotenda Mwari. Handigoni kana kuti ndovatenda nei. Nechipo chandikapiwa chaReborn. Anditi last week imwe yacho ndakaposta ndichiti handichada kuzvara. Then vanhu vakanditi zvara Chipo, mwana Chipo, mwaReborn anowanawo kutaura naye. Ndakudzidare nhumbu vanhu vakushora. Like mune like hamuzive zvamunoda. One munhu andiwa nemwana wangu Ayanda Mhlanga, ECDB1. Love you Chipo. Thank you Hazard Mhlanga. Ini ndikutoda mwana wedu we. Anditi unoona B.
kana nhumbu iripo mwanangu haisi tombori kana nyaya, mwana chipo chinobva kuna Mwari. Sister rako thank you Jen. Tough vana zvipo zvinobva kuna Mwari, chipo wakanaka mama wako. Thank you Makoti. Saka alright guys, ndakachingoti ndakuda kubva live. Ndakachingoti andina nhumbu 1. Ndokumbira muende ku YouTube monoona music yandiri kuita. Handiti monosecha kuti Chipo Muchegwa, monoona EP randikaburitsa mai manje. Pane song inonzi yaBaba Harare, sarudza chaunoda. Pane song inonzi Nyamatsatse yandikaita naMark Ngwazi, haana hake kuimba but taingo actor tese. Pane song yandikaita na mamwe masongs andina kuita nevamwe. Pane inonzi Ndoenda, pane inonzi Nditerere mwanangu. Then ndoipi imwe futi? Pane imwe nayo? Yeah? Then exactly. Pane yandikazoita na Terry G. Yandikaita na Terry G yasati atisiya. Inonzi Tongai. So mukaenda ku YouTube munotodziona music dzese. Mukangosecha kuti Chipo Muchegwa. Musachisecha kuti chipo chacho. Chingoti Chipo Muchegwa. Muona music yangu yese iriko ku YouTube. Handiti. Saka zvese zvimwe zvazvo zvinenge zvitaurika zvazvo. Siyana inazvo. Nhasi ndauya ndichitaura nyaya dzemabloggers. Vanda kushare zvisizvo, vanda kushare nyaya dzisina basa, vachisiya basa ratiri kuita. Please mabloggers, tinzweiwo mabloggers. Please siyai nyaya yekuda kushare makuhwa, yekuda kungoti munhu atukwe, yekuda kuti munhu aitwe sei. Pane mumwe atoposta aisa caption yekuti hanzi varume havana tsitsi what like andisi munhu here guys, andisi munhu here. Ndinotoitawo yamunonge muchitoitawo yei, but hanzi speed ku YouTube ikoko munhu wangu. Thank you very much. Takakubata, tiri kuda kudzwa zvedumbu isu. Ndati andina nhumbu, ndakuratidza inga vanhu alright. Kuna vamwe vazojoina izvezvi. Tipewo namba yenyu sisi. Namba handikupei. Kana muchida namba yangu munoiwana, mukaitsvaga munoiwana. Handiti. Mashows tinotoita everything like zvese tichori nebendi chichi. Saka rambai muchisupporta handiti guys. Kwete kuda kufokasa nezvinhu zvisina basa. Uri munhu shaa vanhu vanopenga kudzikisira munhu iko zvara iwe hatina nguva yepanyika. That's true. Tinoda kusiya mbeu handiti panyika. Saka thank you very much guys. Andina nhumbu. Mira ndichikuradzai vasvika izvezvi. Andina nhumbu. Ndagara ndingoriwo nedumbu hombe guys. Handinombozviona. And a picture iroro ndire I think 6 months ago. Kudhara. Pana pandingambosimba zvekutodaro. Ona chagona kudzoka kwandandiri. Handina nhumbu. Munoziva ndagara ndine dumbu hombe. Pana munhu atombotaura izvozvo. Munoziva kana ndakaitwa operation. So kana wakaitwa operation haukwanisi kusunga dumbu kuti rite diki. Handiti munoziva. Saka dumbu rangu ragara ringori riri hombe. Ndagara ndine dumbu hombe. Thank you very much guys. Tagutsikana now. Thank you very much. Handina nhumbu. Kana ndaita nhumbu handimbofe ndakakudzai guys. Munozongona mwana. Sezvamukaita pana ribbon. Thank you very much. Handiti. I love you so much guys. Yes, Chipo nguva hatina isusu, hatina basa nazvo. Tiri kutoda kamupfanha kaRibbon. Ndi Thomas aiti nyepera Chipo. Na Thomas Shanje haana kana kutombo. Thomas, hauna kuposta EP rangu. Ndakakutsamwira. Hanzi ndeyani? Handina nhumbu Giriati, handina nhumbu. Ndeya Baba Harare, ndeyani. Handina nhumbu. I'm not pregnant, guys.
handina nhumbu, maybe ndichaita but not now. Ndikuda kumboshanda kuti ndimbochengeta mwana reborn. Handiti. Thank you very much. Thank you nekusupporta. Thank you nekutera mese mhanyai kuYouTube munoona music yandikaita EP. If ndo first EP rangu iro handisati ndamboita album, ndinangoburitsa masingles chete, but iri ndo EP rangu rekutanga. Saka you guys ndinokumbirawo kuti musupport, please. Ndokumbirawo, ndo pane kudya kwedu ipapo. Handiti. Thank you very much. Rega ndichimboita zvekunoku kwandauya kunoku. I love you guys. I love you so much. Thank you nesupport yamunondipa. Mwah.